Tete Mildred vanyorera kaMaitt Tsamba vachitaura kuti vane bundu pamoyo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Apa maititi vareleasawo maprizes avo avachange vachishanda nayo. Prize list yavo inotiyo kuitikwa Instagram pro post $1,000 pamwe chete neFacebook post kuitikwa shout out 200. Hey guys, maprizes acho abva angokwira but semunhu akawina award aiwa ndozvazvinofanira kuita ka. Kwanditi whatever business it is that she's going to be promoting richange richionekwa nevanhu vakawanda. Musakanga makati live dzavo dzinosvika 30,000 people watching, so it means your business is going to reach as many people as possible. So vanogona kusapota Cat Family hoyo mukana waburitsiwa apo. So tsamba kuna kamuchacha anodiwa muzukuru watete ndati ndinyore tsamba iyi kwauri ndichiti makorokoto wakashayirwa mhaka mudare redzimhosva. Nyika yese yakadedera, shoko ndakarinzwa, taitova pachibhorani tichichera mvura. Mwari vakanaka, anosunungura pakasungwa. Munamato wangu waingoti tenze, zvino anorigona jeri, munhu asingagoni kana kugeza sipunu. Ndakazonzwa vakomana vachiti waiitirwa zvese neimwe siponono yeBrazil yakanga yabatirwawo mutoriro. Hanzi kana kugeza unogezeswa chero wapa munhu sipo. Kokubuda wakasimba naiwe. Hauna mimba iwe kuita kunge uri kubva kuAmerica. Wakambozorora muzukuru wangu vanhu vaikufonera siku nesikati. Vakadikawo maposa kwavo kuAmerica. Muzukuru, ndaifunga uchabata runhare kana kuuya kumba kuzondiona. Ndine shungu uye bundu zvekuti zvikaramba zvakadai zvinhu hazvikufambire mushe. Iwe neni tine basa rinoda kupedzeswa. Ramba uchishinga nebasa zvevarume imbosiya. Akadii Gilbert ari kutumirawo mari here? Rambe rangu radzima. Bye bye Feli vako Tete Mildred. So vari kutaura kuti ivo vachine bundu and she has unfinished business. She's been writing all these letters in a jokingly manner, but there's a lot that she is saying in all these letters. Kuri kunzi maititi, please get in contact na Tete Mildred. Mugadzirise unfinished business renyu ndokuti zvinhu zvikufambire. Ukasadaro ucharamba uchitenderera panzvimbo 1. America Gilbert uyu, please show your face tiko.